Hi guys, welcome to our channel Tifefas TV. We are back again with latest gossip nyaya dziri kutenderera pasocial media. As you all know, Passion Java atuka Kikibadas, asi Kikibadas azopindura mushure mekunge Passion Java ati body wakapuwa asi face ndio yakanyangara nyangara. Saka Kikibadas apindura akanyora kuti for someone to call himself a prophet and to act like a 13-year-old is beyond me. I want to write in English so that I can take your wife and your in-laws. Pangana Java, you are actually disgusting, and I think it's time you come out of your clothes. Tell them how you really get down. The behavior has gone too far. I blame Vanokusekerera. You are a drama queen. You live for likes and retweets. You insult people and try to be funny. Chill Spot made you, but wakuita sunonzi you and wakaita Chill Spot. You are one in a million. Kikibadas ndozvatarwa nevamwe vakati Kikibadas uri bo mupindure mwe anopenga yo are one in a million. Vamwe vakati Kikibadas leave him alone, we anopenga we kupangana egwava. Vamwe vakati Java is not a prophet, it has been confirmed. Vamwe that's why I like you Kiki. Aurovi imbwa nemupinyu ndozvatarwa nani nevamwe vati hai wataura chokwadi Kiki, munhu anofanirwa kuti audzwe chokwadi uyu ndisatani muroi chai. Mumwe akati someone just yet to say it, Java anonyangadza. Vamwe vati tell her Kiki, Java has gone too far. He can't be coming here and bullying us per social media each and every time and expect us to keep quiet. Ndozvatarwa nevamwe vanhu. Mumwe munhu akati replying such people makes them happy since they asked you to fight them on Facebook. Ndozvavanotoda, they have gained because you have replied. Mumwe munhu akati finally someone can stand up and tell him as it is, you are more girl, we are happy for what you are saying. Saka vanhu vataura zvakawanda pamusoro pacho. Vamwe vadedzera kuti aiwa Kikibadas apa waita wagona because uyu anonetsa, uyu ari kutiita ine inonzi bullying, anonetsa, anotuka vanhu, vanhu vachizvinyararira, asi iwe waita right because uri mukadzi. Akuya panapa achiswoti tuka paFacebook pamasocial media tichizvinyararira, but iwewe tinomira newe because tiri kumira newe uri mukadzi. Ndozvataurwa nevamwe vanhu vataura zvakawanda zvakasiyana-siyana. So guys, I don't know kuti munoti kudi, comment down below mutudze kuti ndiani chaizvo ari wrong, panganai kana kuti Kikibadas, because Kikibadas naye ari kupindurawo zvangautukwa achiudzwa naPassion Java. Thank you so much. I'm out.